Makasimba chire watetekerewo nhau tabenuka nyasi kubva kubefurano nhau dzenyu dzomanhoko dzozuva rogumi mwedzi uno wanyamavhuvhu. Ipapa nyasi ndiro zuva rinorangarirwa nonyika yese wanhu wanoita zvokutidzivirira wari mauto nyika. Toramba tichindoti ngawaite tusvinu. Nyasi tiri kuhwadziwa kwedu nokwamutoko kwareketiwa nyahwa nhatu dzaitika uko kwaitika tsaona mumugwagwa weunyamapandayu. Kwapfa wanhu wanoita watatu. Wanzi mazita avo ndimbuya Catherine Karidza pabodzi poona tinashe Mhembere namababa Chiwara. Zvinotohwadza mabi angu kwaiwesewa ndo kwachawasarira kubhukuro kwachawasariraku. Toramba tichindoti mweya yawo izorore murugare. Hurumende kwai yagoti iyo yakuda kuendera mberi nokuridza chiwepu kune wese wari kuita zvokurodza wapwere waribe kukura. Izvi tinozvikudza tiri kutoringira ipapa kuti wanoita tusvinu pane nyaya iye memori akanga rodziwayo. Tinoimba kuti hurumende yedu ichaita zvisvinu nokutoti ipapa masangano akazvimira egani pabodzi pono masangano nyika dzopasi rese ana United Nations Children's Fund watoita kumirira kuti hurumende iyi iri kuda kudini nokuda kwenhau iyi. Wazhinji wabva waringirira kuti mapostoriwa wachapinziwa mushishi. Takamirira kuti tigonzwa zvizere kana zvaburika. Wamunangagwa nozuro wakatiwo wari kuingidzira kumupfigwa wakaisiwa nomamasondo mairi. Kwai papa zviri kuita hazvo kuti wanhu wari kuita tusvinu asi zvatiba zvaningisika zvisvinu kuti wanhu wachitakanurwe kubva mumupfigwa. Ipapa wagoti nyasi kumauto waoimbisa kuti wachagowapa mari yese yawanoda nozvimwe zvinhu zvawanoda kuti warambe wachiita basa kwazvo. Kwai ipapa wazhinji wedu tinoringira kuti mauto ndo wanhu wanenge wachitambudzika asi wanoita basa rakanyanya kushinga, saka wachatoda kuti wapopomedzewe imwe mari. Heno kuti wachagoiboyepi mariyo, asi ticharamba takaringa hedu. Kwaina wamunangagwa wanhu wanoita basa rokuti waite zvokuvhiringana nokugadzikana kwenyika pabodzi pono mamiriro onyika wanoita kuti waise masoja pakanyangaritsa, asi wamunangagwa watosimbisa kuti masoja acharamba achiita basa rawo rokuita kuti wanhu iwawa waisiwe mumajere kana zvichibvira. Wanhu kumajeriku watoita kuwarairwa kureketa kuno. Wanhu wazhinji wadoka wari kundobvunzana kuti ko hokonai zvichatekaira sei kana kuti zviri kumbotekaira sei, nekuti paribe kuziva kuti wanhu wari mumajeri wapfa wangani kana waripo. Ipapa izvi zvakonzerwa nokupfa kwaiye Gumburayu akapfa mazuva mairi apfuura, nokutoti kupfa kwache kwakazikana asi kwowamwe wese kunenge kuribe kuzikana. Wagotiwo wanhu dai zvikaramba zvichiita kuti wanhu wagozikana kuti wachiri wapenyuchere kana kuti wanenge wapfa kumajeri kumu, peno wane hama dziri kumajeri aiwagoitai muchiosongoridza kuti wanenge wachiriko chere kana kuti wanenge wakapfa. Ipapa kwaino hurumende wanhu wari kutora mari yomujandirere wakufanira kuti waende koisiwa manja pamichini pabodzi pono kutohwa mwe mufananidzo inotora mboni yoziso kuti wazikane kuti mbanani. Izvi kwai zviri kuitirwa kuti kureke kugoita wanhu wasipo wanogotora mari kana kuti wanhu wanenge wakapfa asi maridzo dzoramba dzingotohwa. Pariba kuziva kuti izvi zvichatanda rini, asi wagoti iwo wari kuda kutoti wapedzesere mwedzi uno kuita kuti wanhu wange watohwa zvese izvi zvawanofanira kutohwa. Idi mabi yangu kana muno harahwa dzinyepe dziende kotohwa dziite dzigare dzakanaka. Tinomauyanga mabi yangu. Joe Kode Mugabe kwai akapfa nozuro kuNgirande, kwai agopfa achihwara pariba kuziva kuti akahwaritswa nei. Toramba tichindoti mweya wache uzorore murugare. Joe Kode Mugabe kune wapwere wasingamuzivi ba, ndiye mumwe wavanhu wakanetsa wachitambira chikwata chomakepekepe Caps United. Tindori munyahwadzi nyasi pokare kwapinda nyahwa yomumwe akambotambira Caps United akatambira pokare chikwata cheHighlanders Ernest Mapepa Sibanda. Toramba tichindoti mweya yawo izorore murugare. Izvi zvinotohwadza izvi mabi yangu. Wagara wokubulawayo wagoti iwo
wakutosha magariro munyika maomu nokuda kwevanhu vari kuuya vachiita zvokuba vakapakata nyasi kwapfuhwa mumwe mupurisa akabva apfira pabodzipo norimwewo gororo ranga riri kuenda kuoba rabva rapfapo kare panzvimbo ibodziyo. Zvatorwadza mabi angu nokutoti nyaya dzokupfuhwa vanhu vachipfa dziri kuita kuungidzira kunyanya kuguta robulawayo. Ipapa kwai vanhu vanga vari kuita zvokubazvi watobva kuSouth Africa zvokutoti unosaya kuti wapinda sei kana kuti watekaira sei. Idi dai vanhu vakaita tuzvinu tarambe takati ngwangwangwa kuita kubahu chairo rokungwarira. Wanotengesa wakazvimira egani wagoti iwo wakutoda kutoti waite hurumende igowabayira munzvimbo dzavanogotengesera idzodzo. Hino kana zvikatetekewa izvi, asi kana zvikatetekewa aiwa toramba tichizvikudza kuti zvinenge zviri kuita kuti zvienderere mberi zvakanaka. Tiri ngedziri kuitika pasi rese. Kwai anonzi Jolly D Matongo ndiye akutonga guta roJohannesburg kutanda nyasi. Matongo uyu mwana wokuZimbabwe ana bambo wache waiyo muZimbabwe. Izvi zvinotofadza mabi angu, zviri kuratidza kuti dzimwe nyika dziri kubudirira dzichibvisa nyaya yekunzi munhu ngeweduba. Izvi zvakanaka izvi. Wazuma nyaya yawo kwai yagonzi ichagotongiwa mwedzi unouya nokuti wari muchipatara kureketa kuno. KuBotswana kuri kuita kuisana hojongwe chaiwo pakati paIan Khama pabodzipo naiye Masisi aripo uyu. Khama agoti iye akakwanisa kuboya tumushonga tudzwa mupengo tunoita mamiliyoni 4 chaiwo kuti hurumende igotubhadhara mumazuva 5 chaiwo ari kuteera. Heno kana zvikabvumiwa, heno kana zvikaitika, ticharamba takaringa. Nigeria yagonzi iyo nevanhu igomire zvaida kuita zvokuuraya vanhu vanosvika zviuru 3 vari mumajeri akasiyana siyana. Izvi zvareketiwa nomasangano anowirira kodzero dzevanhu asi kuti dai wambomira zvokuita nokuti zvanyanya kuhwadza vazhinji. KuIvory Coast Laurent Gbagbo kwai agoti futi ada kupinda musarudzo mugore ra2025. Zviri kutorwadza mabi angu, unosaya kuti kohoko naye hwarawa dzinodaba kugara dzitambawo nevazukuru zvinoita dzimwe hwarawa. Idi zvakatooma, madiro mari yakadari aiwa masvinuba. KuVenezuela kwai vari kufunda bawa kuitawo zvatakamboita zvedu nguva yaGideon Gono zvokubisana nomazero pamari. Ipapa kwai wagonzi wakutakanura mazero anosvika 6 chaiwo pamari yawo. Idi mabi angu, chinotenderera chinondoramba chindobenhuka basi. Mutungamiri wokuNew York kwai asiya basa nokuda kwonyaya yache yekunzi akaita zvokubata vakadzi zvisirizvo. Toramba tichizvikudza izvi tichiti dai akasungiwa akatoisiwa mujere chaimo. Mukugumisira Lionel Messi kwai akuenda kuPSG kunyika yoFrance. Ipapa DStv kwai akutoda kutotanda kuti ichitandewo kuburitsa mitambo iyo ikweyo kwaanenge aenda ikweyo. Idi mabi angu, mari vanondoramba vachiitsvaka varumewa. Tiri ipapo aiwa kwanyasi tadipfama, ndini wenyu mhandu wewo nhau.